Ayo Pablo, uzafana ukuthi bana kuma-flats akabathana ngemene mwana Crossroads 2020, Mr. Kelly. Red Square Productions, baby. Mwari komborera ima-flats munu wase yanopinda neku buda m-flats ati mirekuti savano pamba vachituka vachisaisa ma-flats tokara mdenga kunge mgomo wavawona Jehova notanga pamromo manje chipakera chichava para mromo wavamisa tichibuda imomo edimucheka tichitika mgomo tinovamisa tichibuda mgomo aute kuti vasatise mgomo vanoparoho vakapira mgomo vanopinda pamamonya vanosika mgomo totora mari tichibuda mgomo notokatopa taityira imomo akutulaitu zvedu tirima imomo vano chachamunu nekuda pebuilding manzi yapana chinobuda kunze kwesmoking new generation avasati vaipiwo tika